when you know where the problem is. Right now, we hear the Bible that the devil visits God often. Job talks about that, and many other passages where Revelation 13, 12, and etc. The devil walks in and out of God's presence. As humanity, we're meant to suffer the problems of divine confrontation. Where does humanity fit into a divine problem? And we must touch ourselves with a divine problem, which we were not there. For crying out loud, if God is the problem with the devil, God and the devil, fix it by yourselves and don't involve me. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wangu wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, Hanzi Nava Joshua Maponga zvikanzi kana Mwari vaine dambudziko naSatani Ngavapedzerane kwestinokwana papi. Ameno ndo hombe yavhurwa Nava Maponga. Nditi hanzi musanditi Mr. mukuru angachivhura hombe. Hanzi chingotaura ise zvazviri kuti Joshua Maponga ndo zita rangu. Handitika mangwani vakavhura hombe kuStar FM paprogram yanzi Faith on Trial. Ndo clip randauya naro zvamanje manje kuti ndikuratidzire kuti vaMaponga bo here yavari kutaura ende vane mafacts avo avari kutaura ende vari kuzvitemba pazvinhu zvavo zvavari kutaura. Handitika, so make sure you leave a comment mucomment section, wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako kuti bo here iri kutaurwa nemukuru. But ihombe iyi hanzi kana Mwari ane dambudziko naSatani ngavangopedzerana pachavo. Kweisusu tiri kukwana papi sevana vevanhu, tiri kukwana papi sevana vevhu. Hanzi nemukuru ndiri kunyora bhaibheri, hanzi rinonzi The Gospel of Maponga. Mawana handikwanisa kujaja, handikwanisa kushora, handikwanisa kusapota zvimwe zvacho zvandinenge singazive, but chimbonzwawo mafacts ari kutaurwa nani naMaponga panapa. Handitika wozoitawo conclusion yako uri wega pasina umwe munhu. Handitika uri dunga munhu. Ndoziva ndikada kutaura zvakawanda vana vapapa vanotoswera vazara panapa vakundituka. Handitika ndopanozoona kuti kunamata kwacho nemabasa amunenge muchidisplay timbofa takada kuita mwoyo wekuti tiuye kuchechi kwenyu kwana papa ikoko. Handitika, but zvisinei inyaya yeumwe musi iyoyo. Handitika, right, gwenzi rephytomed ndo gwenzi raunofanira kugara naro mumba zvamanje manje. Ndo gwenzi raunofanira kugara naro mumba, harifanirwi kushayikwa. Kuti ukaita musoro, ukaita mudumbu, ukaita musana, ukaita zvironda zvisingapori, ukaita mafibros, ukaita zvese zvaungangofungire, gwenzi iro rinoshanda. Ende ukafona ukabata vasikana ava vanokudza gwenzi rinoenderana nezvaunoita sei nezvaunenge uchinzwa nezvaunenge uchida kushandisa. Handitika anosiyana. Pane matablets ekuti unonwa, but the good thing ndechekuti zvese izvi anenge ari 100% natural thing. Handitika hapana umboti chii igwenzi midzi nemashizha zvakangosanganiswa mva zvagadzira chii, mva zvagadzira gwenzi iro. Handitika, right, kana uri mugaro muSouth Africa une kabhizimusi kako kauri kubata, une bhindauko rako rauri kuita. Handitika, ndinokukurudzira kuti munhu ngaarongeke, register kambani, zvaanyore izvi. Chakungodiwa chete ipassport yako ine mazuva chete. Handitika, ukata passport yako ine mazuva wobata Owen panhamba idzo dziri pasi apo idzo, oku
akurejistera bhizimusi rako, akurejistera bhizimusi, wovhura an FNB bank account yekuti wakuita sei, wakutumirwawo mari, wakurowawo ma-e-wallet, wakubhadharwa nekubhadharawo vamwe chi ne-e-wallet nebank handitika uchishandisa bank application. Saka bata Owen panhamba idzo womutaura kuti Owen, ndabva kuna DJ Holly, vataura ivo kuti iwewe ndiwo munhu wacho ari kuita zvinhu zvani zvamanje manje handitika. Owen anobva aita sei, Owen anobva akubatsira. Rega tipinde muvhidhiyo ramukuru mukuru hanzi vaimbova bishop, vachimbonzi Bishop Maponga vakazona kuti aiwa kwandiri uko kusipona kwamba zvandifungisa imwe nyaya. Hanzi umwe mufundisi wepaKenya apa akahwina ningirikini, hanzi akahwina loto, ahwina loto mva avhara chechi saka handisi kuziva kuti Bishop Maponga chii chakamunyasoitika kuti vazosvika pavasvika apa muzuva ranhasi handitika. But tisingatambise nguva, rega tiplaye tinzwe kuti zvakamira sei. I mean, you're talking about God, the creator of all, who creates the devil, who creates sin, who puts a snake in the blankets of his own children, who creates the problem. And then the same God comes with solutions. And Christianity is meant to be a solution to our problem of sin, which we were not involved in as human beings in terms of creating that narrative. Right, muri kunzwa zviri kutaurwa apa. Hanzi muri kutaura nezvaMwari akasika munhu, Mwari akasika nyoka, Mwari anoisa munhu waakasika mumadambudziko, Mwari anoisa nyoka yaakasika kuti irume vana vake vaakasika. Ndo pari kutaurwa naMaponga apa kuti ndo Mwari wamuri kutaura nezvake. Rega tinzwe pamberi apo tari kuti chiya. To begin to put human beings in a battle between the devil and God, which were not involved in the beginning, and condemn humanity into the abyss of sinfulness without our participation, I think we are rather taking human beings as ponies on the supernatural narrative. My own what I might call observation, when gods have problems, human beings might not get involved in divine problems. Because if the God we're talking about is a problem with the devil, where do human beings fit into the whole narrative? If God must now kill his son to solve human problems, why not kill the devil? Why all of a sudden come around with a divine solution? Jesus must be born amongst human beings so that he can solve human problems. But you have a snake that is in the house. Why harass the children when you know where the problem is? Right now we hear the Bible that the devil visits God often. Job talks about that, and many other passages where Revelation 13, 12 and etc. The devil walks in and out of God's presence. As humanity, we are meant to suffer the problems of divine confrontation. Where does humanity fit into a divine problem? And we must torture ourselves with a divine problem, which we were not there. For crying out loud, if God is the problem with the devil, God and the devil, fix it by yourselves and don't involve me. Right, yeah, aparupisa baba. Aparupisa mawana idzahombe dziri kuvhurwa nemukuru handiti handizoziva hangu ane mareasons ake anozvisapotawo, but handizivi kuti iwewe unofungei nenyaya iyi handitika unofungei. Even Bible rinotaura kuti hanzi vanhu vangovaparara nenyaya yekushaya zivo, but ndiri kuona kuti zivo racho kana hanzi zivo yacho kana yawandisa futi inozotisvitsa apa pakusvikwa nani na Joshua Maponga apa, nachida kuti Bishop aiwa vasisiri Bishop na Joshua Maponga apa handitika handizozivo maonero anosiyana, mafungiro anosiyana, but ndo hombe yanga ndangoti ndoenda kuratidzei yavhurwa nani namukuru handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhiyo rinoteera.